Makadi mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano paAfrica and Beyond Television Network. Muineni wenyu Ronald wekwamakusha tichikupai nhau yezviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Masikati akanaka vana veZimbabwe, Mwari ngaakutire zvakanaka masikati ano, muchinge tikweni kuda kwetsitsi. Itsitsi chete kuti tisvike patazosvika ipapo. Ndinobatikana zvikuru kana ndakaona vana veZimbabwe maakurarama nekupema nekuita ubutulika kuti mupiwe mari dzekuti murarame instead yekuti muende muzvishandire. Hapana kurasika kunopfuura kwaakuitwa nauyo anonzi Livingstone Nengi Chambatu uyo murakashu akurasika zviri very legendary. Ende ungataure kuti hanzi unoda kufananidza Zimbabwe neChina kunzanzi. China yakapa third term Jinping. Saka Zimbabwe ngaichipa Mnangagwa third term. Andimazvona. Kufananidza China neZimbabwe. Iwewe unonzi Chambati iwewe, do you know kuti China is the second largest economy in the world? KuChina wakaita uori. Andimazvinzwisa. Government yeChina kana council yeko kana uri official wakaita uori unodimburwa musoro. Vaikazviziva izvozvo kuti iningi uori ndo unotadzisa economy kuti isumuke. Andimona saka mari yetax yeko kwaidiwe inoshanda zvinhu zvainofanira kunge ichishanda. Bozvanzoti kana ndakaba mari ndinosungwa ndourayiwa. Saka zvokuda kufananidza Zimbabwe neChina aiwa izvozvo chimbomirai. Andimazvinzwisisa ka? KuChina hakuna president anotorera mari yepresidential goat scheme andimanzwa 9 million andimazvinzwisisa odya nemhuri yake. Aiwa kuChina izvozvo hakunai. Andimazviona ka? KuChina hakuna ningi pomona company inotorera city council mari 2 million every month. Aiwa hakuna. Andimazvinzwisisa hakuna zvinhu zvakafanana naizvozvo. KuChina hakuna Tagirei. Hakuna Scott kuChina. Hakuna Chivhayo. Hakuna Henrietta Rushwaya. Andimazvinzwisisa. Hakuna zvese izvozvo zviri kuitika muZimbabwe umu zvokuti isati venge nyaya dzekuti Mnangagwa azowedzerwa temu nei waya awedzerwa temu. Asi isusuka tinovenga nyaya yekuti munhu anenge achikundika onzi apiwe mumwe mukana wokukundika futi pamusoro pokukundika kwaari kuita. Zimbabwe ichitambudzika nekugwadama kwairi kuita every day. Moda kuti wedzerera temu yenzara. Because kuwedzera temu kupa Mnangagwa temu muri kuwedzera kuwedzeka kumagetsi, muri kuwedzera kushayika kwemagetsi, muri kuwedzera kushayika kwemishonga muzvipatara, muri kuwedzera kusabuda kwemvura patepi, muri kuwedzera kusavhurwa kwemaindastri. Andimazvona. Saka anopirwei? Iwewe Chambati unoda kufananidza vaMnangagwa iwewe naningi wokuRwanda wokuKigali. Kana wakazvitarisa iwewe nekudzungaira kwako kuri very legendary kudaro kuda kufananidza vaMnangagwa naKagame manje. Kagame kwake uku magetsi haasi kuenda. Kagame kwake uku. He is a dictator zvake, but munhu ane chido nevanhu vake. Munhu ane tsitsi nevanhu vake. Maticha edu kuZimbabwe as I'm speaking right now vari kutotiza. Vari kutoenda kuningi kuKigali, kuRwanda. Kuti vaende vanoraramawo vawane basa. Saka unofananidza ningi wewe, unofananidza Rwanda neZimbabwe. Rwanda is the smartest city in the world in Africa. Andimazvinzwisisa. Ndio yakuda kufananidza manje neZimbabwe manje. Andifunga kuti tingaite uno wakafanana naye uyu. Ubutulika hwenyu hwamunoita uyu itai but zivai kuti hwaakuzopera. Andimazvinzwisisa. Ende pachamhanywa zviri very legendary. Musi wa31 chakachaya. Andimazvinzwisisa. No mess. Chakachaya musi wa31. Hapana chakanaka musi wa31, hapana chakanaka. Kana muchifunga kuti pamwe zvaiperera zvinoperera pasocial media, muchitaura nyika muchiisa muhomwe, muchitaura zvinhu zvisina basa rese, muchipiwa mari kuenda kunotaura tsvina mumasocial media. Zviri kupera musi wa31 izvozvo. Mukuru uyo makamisa patight because makamufurira zvinhu zvisirizvo. Nyika ndeyevanhu. Zimbabwe ndeyevanhu kwete individual, kwete mbavha. Kwete tazviramba izvozvo. Saka simba revanhu muchariona. Maona tichatotanga. Matona chatotanga, mazvionere chatobvunduka. Saka pakaipa panomira mushe.